Baby, pakaipa. Pakaipa. Kone futhi. Shawu wangu ni pako pressure kutizira pati. Ndeni kuna chera. Todzingwa tisi pati. Topedzerana baby ka. Une hasha ako bani ntoziya tu pati chera ina ntokwaza ruwa ini chera. Pati ukona chi. Plani yandafunga ndekuti chi. Iwo usvike uchitenga midi waiziya pati apa. Waiziya. Ndokodze chera unge uyu uri midi chi but iwo auzokwari nibasa bosi ndenjikoziya kuti uri waifa waiziya. Hwela tu 1 to 1 2 chera ndomutipa ndompinda ne strategy bosi ndinoziva munhu wangu chera anomenya chera anorowa ndati andowakaona dherera ndakazokuona ndakazvimba che ndandarowana chera saka iwe skirika uri made usarambe zvandokutaurira yakuno yatite dhiri apa ringa ari mutakshop atake chera my wife Mashi. Unopedza kabebe. Wewe nasi kusvika mune kamfaro so. Aiwa kodagara nemfaro. Iyo ndio unozongondishaisa mfaro chete. But chera. Ndine good news nasi. What is news? Mukazonzopedza. Ndokuda batiwa uzvona. Mira kana basi. Relax kan. Gara pangu akagara. Tarechinzai. Apana fight. Gara pangu akagara. My wife. Gara kan my wife. Nasi ndikufara steri kwaizi. Gara kan. Ukona chichi. Ndakaona kayoti umukadzi wangu unofa ize kuti ngewakuru gym manje handisi kuda unge uri pasession people ize ndaona kuti uite mabasa ekudheni uko ekutakshop uchibataniza zvese unopera chero ize sure afunga kuchagira maid wanzwe richero mina kunzwe kachero mina unzwe mina unzwe kanichero usakware nembasa wanzwe achipukuta vana vachienda chikoro iwe uchimboya kutakshop uchimbolatsa uchimboita paneti yaunoita iya achidika achita sei chichi achisota mathings ekukitchen kwekubedroom nechichi okay nobabata panenyaya ndokufarira chera sometimes babe panonga unorara ka anongouya mutakshop achitengesa chichi saka ndakutsvagira maid chera waiziya chimbondidzwisisa mukadzi wangu waiziya chera ndokuda kani plus kawiviki kanodhura 30 ka akadhura saka chera ndatoita inika ndatoya naye maid wacho kuti isataura zvinhu zvemangwana maiziya ndotaura zvinhu zvinotoitika mira ndimutore okay saka dandingwarira nhai hana ndatogara ndatomudzatika uya nemabhegi ako chera waiziya anonzi Loyana maiziya saka maid anetwa chagwa aiwa kumbate panapa kubata apa pane basa chera kana usanyadzisika mira dio Loyana ndo achera ndo achangoshanda chi nawo padeni ndo wife padeni waiziya saka imimi chakupa kaka okay achende kuchika chera ndo Loyana the maid wacho achanga chikubatsira chi mabasa chi achirova mbichana anenge achito off kuma 12 kwakwete zvozo ndinozomfikirezo chishanda kachichi maiziya plus wichi unozobata 1 to 1 2 ndokutemba kachichi usati wazora tu lipstick kwakotu unenge uchibata chichichi waiziya saka iri bag iri nchaenda naro ndonoirisa chi kubedroom kuspare yake yachanga achirara vozvinzwa chera saka nhasi pari kutengwa here panapa zvikufamba mabhatiri anenge abuda yachera unoita chimadzorera muplastic nchamadzorera ndini iwo hapana chaunofanira kungoita ndechokubata mari iyo chera iyo wanzwa ndechokubata mari usabate mabasa akawanda kunzwa here chera ndokuda mukadzi wangu andinokutange uri patraining save customer Kaskerere mama. Chingwa chapera. Chapera mama. Biscuits. Alright, mama. Matanonoka matouya. Nezoti mama faras chocolate. Zvekubika zvinonetsa. Zvemachocolate. Ndobika katika kangu kakofi. Titosana chera. Kasana chera. Chera. Mama, kungobaizira. Mama awa.